Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosoka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out when any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Hanzi Dzungu Rava Mnangagwa Rokonzeresa mhirizhonga kuMozambique. Nyaya yazara painternational community pese varongotaura nezvazvo. Kanzi ko iye aizokorokotedza sei maresults asati abuda. Ndo nyaya ndiri kufamba nayo manje. Da kuti ndikuratidzei a report from SADC vachitaura izvo kuti aiwa hapana chinobuda apa. Zvinenge zvakatorongwa kudhara. Vanotaurei? Pari kupisa. Manje pari kuita sei? Pari kupisa. Ende iwewe unotora advice sei? Unogadziriswa sei nemunhu akaramba mukadzi kana kuti nemunhu akachita mumba make? Anozogadzirisa imba yako sei? Amen. Tichaona kuti zvichafamba sei. But rega timboteerera report yaSophie tinzwe kuti ari kuti chii musikana. Makamuona achignoyiwa napresident paBotswana ava vachimudhama, vakanyarara vari serious baba vasingaseke mawan pakaipa. Rega tipinde munyaya yedu tinzwe kuti ari kuti chii musikana. Yes, the SADC meeting is quite important in a sense that you expect the leaders of the region to talk about the situation in Mozambique. You know that the leader of the opposition, this opposition is not currently the main opposition in Mozambique, but if they were to take their seats after the final announcements of results by the Constitutional Council, they will be the opposition. The leader has called on his members to go out in the streets to continue to protest. And we believe that there's going to be more pressure this weekend as they try to send a message to the ministers of foreign affairs in the region who will be meeting in Harare as part of the preparation for the meeting or the summit of the leaders to discuss this issue of Mozambique, and therefore this meeting is quite important. But Sophie, there was also the aspect of the current SADC chair, that's Emmerson Mnangagwa, congratulating Frelimo even before the official announcement of those results. Does that not already taint or bring into question his own impartiality as they attempt to intervene in this whole situation? Yes, many people have raised this concern that because he was quick to congratulate Frelimo before the Electoral Commission made an announcement, that was being biased. And I think as the chair of the region, I think his advisors were supposed to advise him to wait until the Electoral Commission has pronounced. And also the SIOM. SIOM is the observer mission of... Right, rega timbotaura ipapa. Anzi ma-advisor emkuru aifanira kumuudza kuti aiwa kamukuru, ngatimbomirai, tombomira panapa tozoona kuti maresults ari kuti chii. But ivo vanga vajairawo system yavo yemuZimbabwe kuti inongoita achibvuta ongoti zvatoitwa, zvatoendwa, zvatopera zvakadaro. Vatotanga kutomhanya kwakutoti makorokoto Frelimo machimhanya machigwina. Apo maresults asati abuda ndopaunoona kuti zvimwe zvinhu zvacho handizvo zviso kuti kuda kumakisana here kana kuti chii chinenge chichiitika but zvimwe zvacho zvinenge zvichishota kabrain mukati. So zvinoshota kabrain because kana uchibirira kana kuti maronga zhetika haumhanye kubva wamhanyira kukorokotedza munhu maresults asati abuda. Unomirawo maresults abuda, achingobuda umva kukorokotedza munhu. But mukuru manje nedzungu raakaita akambatomhanya. Zvikanzi maadvisors ake aifanira kumuudza kumutsura kuti aiwa mukuru ngatimbosai mabreak. Kazheti kedu katakaita akasati kahecha zvamanje kachazoita manje tadai so otoenda panext move. Kana izvozvi kwacho panhu pawachazoita meeting musi wa28
anenge achitaura kuti chii mukuru. Anongoudzwa kunzi iwewo kwako iwe wakabirira ma-elections nyarara, anotaura kuti chii. Pakashata baba, pakashata mawani chaiwo chaiwo. Of the region, when they have presented their report, then you can congratulate the country. But congratulating Frelimo, single out Frelimo and not the country as the chair of the SADC, that was bound to cause challenges. You know that there were issues around South Africa. But when you look at what South Africa did, South Africa waited for the observer missions of both SADC and AU to pronounce, and also for the Electoral Commission in that country to make a pronouncement before congratulating the country. And therefore, I think this is something that's going to be problematic. But at the end of the day, he is the chair of SADC, and he has to convene this meeting, and he has to preside over this meeting. The good thing is that as the chair, he cannot be a facilitator in terms of when you have issues in the region. They will have to appoint or nominate a country that can mediate or that can look after this matter. As you know that with Lesotho, President Ramaphosa was a facilitator for the Lesotho talks, but when he became the SADC chair, he had to appoint the former Deputy Chief Justice Dzungu Rava to do that job, because he was then the chair of SADC. And I suppose that will bring greater comfort to those that continue to protest in Mozambique, that you wouldn't have a chair that was quick to congratulate, being the one that facilitates this whole process. But then to current developments in Mozambique, we understand, as you've stated, that there is an intention to escalate the demonstrations in an effort to apply the pressure. But we've also seen a statement from Durko that 2 journalists from South Africa have since been arrested. What exactly is the story there? Right, aiwa nenesu atinayo nyaya iyoyi, but nyaya hombe mainzwa kuti mukuru akamhanya kuti makorokoto poto isati yaibva. Ndo nyaya hombe iri kukonzeresa iyoyo, ende vanhu they won't be comfortable kuti munhu akakorokotedza ava maresults asati abuda ouya kuzotiyananisa. But hanzi SADC chair hapana zvake zvaanokwanisa kuita, chaanokwanisa kuita kuappointa kuti haanhingi enda unotaurirana kuti vanhu kuMozambique vaite sei, vagadzirikane, vaite sei, vaite hunhu, vawirirane. But mashoko acho manje anongorwadza ndeyekuti iwewe kwako wakabirira ma-elections, unozoda kunoudza vamwe kuti chii. Ndo pane nyaya hombe papo. Unozonoudza kuti chii, kana kutsura, wakambona mbavha inotsura imwe mbavha kuti usabe, inongokuudza kuti kwewe unoba wani. Vakashata izvi zvacho zvaakunakidza mawani. Ndonyaya ngandangokuigirai zvamanje manje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, to it, it's bye for now. Ngatisangane muvhidhiyo rinotevera.